Tinokutambirai kuna dzomanhoko dzozuva rokutanga romwedzi waNyamavhuvhu. Nyasi mugore ra2018 ndipo pakapondiwa vanhu nemasoja vari kuratidzira kusafara kwavo nematekaidziwo sarudzo mugore iroro. Wakapfuriwawo vanoti Kevin Charles, Sylvia Maposa, Ishmael Kumire, Jerasi Chikandira, Brian Zhuwao pabodzipona challenge tauro. Tinondoramba tichiti wazorore murugare. Matope ari kukanyiwa kuzesa ari kumiraba pamvura yoparibe. Nozuro sachigaro kambani Sydney Gata akati adzinga boka raanosenza naro. Nyasi uno iye Sydney Gatawo adzingiwa nogurukota rozvomwoto Fortune Chasi. Unotosaya kuti wakange wamutorerei kubva ikwayange ari. Dziva rasekwa nedzimwe nzvimbo dzakatenderedza dzinogara vazhinji dzakararira kutsvaiwa nemasoja nemapurisa zviri bechimiro. Wazhinji ikweyo wakakubiwa wachitotehwa wari mudzimba dzavo. Perenzi Shiri akaramba kutekaira egani akatsvairisawo vamwe vanhu vashanu kusanganisira Mambo Chifiyamiti uyo ari mukoma waParadise Mondi. Idi pane zviri kuitika kumberi ikoko. Gwenya rodhiziri rokudema rasiya nyika iri dema kubva kubisiwa kwezvinhu ikweyo nokambani yosakunda. Kambani iyi yakandotsitikidziwa ikweyo nomutungamiri wenyika zvisinei kuti kambani iyi yokuAmerica ndiyo yakanga yapuwa basa rokuzotungidza gwenyari. Vamwe wakasungiwa nozuro vanosanganisira Tsitsi Dangarembwa munyori pabodzipona Fadzai Mahere wakubuditsiwa mutirongo nomari inosvika zviuru zvishanu zvomadhora nyasi. Watotorehwa mapasipoti avo pabodzipono kunyepiwa kuti wagomangara kumapurisa ari pedyo nawo musi wechishanu wega. Tochiringa dzopasi rese. KuKenya yaingidzira nyika sere panyika dzinogona kutambirwa vanhu ikweyo waribe kuisiwa mumugarandega. Waisiwawo vanosanganisira wokuAmerica zvisinei kuti ndiyo iri kutonga panyaya dzodzihwa mupengo pabodzipo nokuBritain, pabodzipo nokuUnited Arab Emirates, pabodzipo noFuranzi noHolland nodzimwewo. Isu veZimbabwe takagara tindoripo kare ikweyo. Madzomba rekudunhu rokuAfrica rokumabuda zuwa kwai avo kupera. Izvi zvareketiwa nobazi roWorld Food Program rinoringa nezvonzara pasi rese. Tinofara nodanho rii nokuti madzomba aya anga aonesa chitsvuku. Togumisira tiri muBurundi. Burundi kwai chagopuwa mari yechikwereti novanoita zvechikwereti woIMF. Burundi kwai chagopuwa mari inosvika mamiriyoni 9 pabodzipo no600 omadhora okuAmerica. Izvi zvinofadza kuti vari kuwanawo ruyamuro. Isu vamwe takanyimiwa asi tinondovafarira. Tindori ipapo ndini wenyu Mhanduwe Nhau tiboya nehwedza.